Tsime nekurima pedyo negohoro. Right. Baba wenyu varipo? Baba havana. Hamuna kubva maudza nyaya yacho. Vakaziviswa. Muri vana vomunhu mumwe chete? Chokwadi. Vakazi baba havana kuuya kana mai havana kuuya. Asi nyaya vari kuiziva. Yeah, ndoimboti vari kuiziva vakaziviswa nemunhu wekatuma. Right. Manzwa nyaya yakauya kudare. Chokwadi. Eh, yataura nyaya yekurimba mamakuva handiti ka yekuvhara road handiti ka yekuita garden pabos to the ball handiti ka moti kudini ati nyaya yekurima mumakuva pamusoro nyaya yekurima mumakuva nderangu gadheni riri kunzi rarimwa mumakuva mubani asi hakuna makuva kwandikarima makuva yanditori nechinhambo kubva pane gadheni rangu kuenda kune makuva kwandikarima inini mubani macho hamuna kana dombo rimwe chete reguva nerodhi iri kunzi rodhi yekwamasongorera yakavhawa rodhi iripo ndine mumwe munhu wandikatoenda naye muvillage anova sekiritari wasabhuku ndakanomuratidza rodhi iri kunzi yamasongorera ndikavhara ndakati honai rodhi ndiyo iri apa iyi asi rodhi yakamira rukato ndowavhara rodhi saka pari pakuvhara rodhi rodhi iripo handina kuvhara rodhi Padhuze nebhoro. Padhuze nebhoro akarima zvishuwa zviripo pakarimiwa padhuze nebhoro asi tsime riri padhuze nebhoro semataura zvese asi pane kachinhambo karipo zvako zvekuti mameters kuti zoti mameters ekubva pabhoro kuya patsime handingagoni hangu kuziva kuti pangaita mameters mangani asi ndizvozvo chaizvo zvakataurwa eh. Saka uri kuti iwewe hauna kurima mumakuva? Chokwadi. Inhema idzodzo. Eh, papa ndikashanda hapana makuva ndinotenda kuti inhema. Handinoziva kuti makuva handinoziva kuti makuva evana vadiki amwe anoenda kubani handinoziva eh. evakuru achienda kudunhu handiti saka iwe une nhoroondo yakanyanya kuita vachaya zvekuti apa hapana makuva chokwadi nekuti ndakabvunza natete hanzvadzi dzababa vanhu vari kurarama munzvimbo ndakavati Hameno patiri kushanda apa tete patikaita garden apa panonzi pane makuva zvakanzi a ah, makuva muzukuru kubva paroad iri kucrossa kubva pamunda wababa ichienda kuvillage zvichienda kumusoro kuzasi kwese kunoku haakuna makuva saka handione sekunge uchinzi warima mumakuva nokuti kubva tichirarama tiri muno magatsi tisati tarorewo kumusha kwedu pampasina makuru zvakanaka handinoziva kana nyaya yakuti ari chinzi pasi pamera ziso handika mm. saka unofungidzira kuti munhu iye anouya nenyaya kuzosvika kuno pasi pamera ziso asingazive nhoroondo yemagadzi kuona kwako zvinogona kudaro yava nemunhu asingazive nhoroondo yemagadzi zvekusaziva zvinogona kudaro nokuti inini vati mubhuku rakwagazi kwagazi inzwanani KwaGatsi, minda nemagadheni kana nokuigira vanhu kwokuigira vanhu kunopirwa nani? Sabhuku. Kwatete wanga wabvunza wanga wabva kupi? Ndapindura mubvunzo. Ndosabhuku here tete? Ah, ndapindura mubvunzo wataura kunzi une kuziva here? Tete ndati wamukabvunza kuti tete munoruzivo here nopapapa kana kuti in short gadheni mungapirwa nani? Gadheni ndakapuwa nababa. Ndiwo sabhuku. Ah, baba ndo vakabereka inini, havasi sabhuku. Oh. Amene sabhuku wacho varipo. Vamwe vaigona kubatsira. Chovhai kuno. Okay, kana uri kuinga uri pana. Sabhuku wacho aripo. Hanzi tiri kunzwa kuti vasekretary vacho varipo vasabhuku eh, ngavausvike eh, eh, huyai sekretary achi achifamba tichimasana nenguva gara zvipasi asabhuku Rega tipire Mwari. Eh, ndinozvipira pamberi paMwari sasabhuku kutaura chokwadi chinhu chakanaka. And taita panyaya yedu taita vahukama chokwadi ngachive chichitongwa sezvachiri. Right, Masabu. Ndisida kushedzai. Panyaya yegadheni ndinoriziva here rakaita vana? Ndinoriziva. Vakapirwa nani? Garai zvenyu sekretary. Ah, inini handisi kuziva kuti vakapirwa nani. Ndosaka maona nyaya yazo yakupinda. Makuva ekutaura kunzi pane makuva munayaziva here sure kuti pane makuva kunzvimbo iyo dzina sabhuku? Eh, bani iroro rinonzi marozva ibani remakuva yovana vadiki kukura kwandikaita ndichiziva Yaripo aya makuva yabvunzwe kai mutoaona kuti aripo kai. Eh, makuva yabvunzwe bani iroro ndiro makuva. Ndokuti makaiswa garden makajowa mukati macho ndimo makuva. Eh, ini noruzivo rwangu nzimbe vakazodyara ava ndisipo zvangu asi ndakakura ndichingonzi bani rese iri ndorochi romakuva. Hamusi kupindura mubvunzo. Eh. Kana mukakura zvenyu muchiziva kunzi bani iri makuva iyi makuva acho mukuti aziva here kusika kuti aripo. Eh, makuva aripo. Makaitwa garden vavakapa. Yaripo. Ndizvo zvatinoda chete izvo. Maona vakomana makajaira kamune makuva iri. Sabhuku kutaura kuti mune makuva. Ini mukazviita zvadini? Ndezvagore rino kaizvi. Inini garden rangu. Inzwa kunze ndezvagore rino. Aiwa zvangu inini rangu inini garden ra 2017. Ndopandikarima nzimbe ina nhasi ndodzongorimo nzimbe idzodzo. Saka gore rinoriwo ndopazomuka kutaura kwokunzi. Pamusoro changamire. Ndini ndakaenda mupurisa yako. Nyaya iripo ndeyekuti reuyu shuwa zvakutaura 2017 ichokwadi. Asi richinzi 2017 kudaro ndoriri kunzi rine chidimbu chokuti une dzimwe nzimbe dzacho mukunzi mune mamwe makuwa. Kunyange rira 2017. Kozoti reuyu wacho munin'ina uyu ndorine mutauro kunzi ravhara nzira raenda pedyo nebhohoro. Because ndichiverenga nhanho dzangu ini ndakaita nhanho 3 kubva pabhohoro kuenda pane heji. Kubva pabhohoro kuenda patsime rine mvura ndakaita nhanho 7. Mamiriro apakaita zvoti vana mavhidhiyo acho ndinawo kuno emamiriro akaita nzvimbo yacho iyoyo yemunin'ina uyu. Pandaa ndichida kuti pamwe pabatsirike imimi ndimi sasekretary maiva makamirira nyaya yandika eh, ndandinoda kuti mutipowo umbowo kuti pakuvakwa kwemagadheni kana kuti nezvinetso zviripo chii chakambotorwa matanho amakatora imi sasekretary nekomiti nasabhuku pamusoro penzvimbo dziri kunetsa dzevakomana vaviri ava makavapa makatendera makaita sei chinhu chakaitika ndechekuti eh, parimwa pabana saka takatorana sekomiti yevillage management committee chibva taenda kuti titaurirane navo vakomana kuti azvaita zvazvidiwe tisudurukai kana kuti siyai zvamuri kuita izvi muende padiwa saka sabhuku taiva naye musi iwoyo chobva asvika pakuti a kwete izvi zvamuri kuita izvi hazvisirizvo mirai saka mukumira kwashoko iroro kuti chiti mirai ava vakazorenderera homberi vachiita basa ravo saka ndopakazonzi a izvi zvandichazvigone ndosaka nyaya yakazouya kuno vakati hatichazvikwanisa eh. Unobvumirana nazvo here kuti mukamboita dare? Dare rakauya asi kuya kwakaita dare kwangu kusiri kwekuti. Right, right. Padare rekakuti kudii? Dare rakauya richiti gumura imba yamuri kuvaka. Kutaura nyaya yegadheni asi kutaura nyaya ipi? Inini manje mataura imba nyaya yacho manje iri kubatanidza nenyaya yatiri kutaura inoti imba negadheni kuti dare kuti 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 komiti izouya. Paclaim inzwa, paclaim apa. Hapana imba. Pane nyaya kutaura nyaya yegadheni. Nyaya yegarden muri kuwirirana here kuti mukamboitaura nyaya yegarden sabhuku akati no stop. Ah, pakutaura kunzi mirai kushanda paka zvakataurwa but zvii zvegarden Mati zvakataurwa. Eh, hakusi kutomboshanda. Ndobva mazoita sei? Hakusi kumboshanda mukomana. Haasi kushanda. Mbariro izvozvo hapana kusungwa mbariro pakangorimiwa pakasiiwa pakadaro haasi kushanda. Eh, kubva zvataurwa asi pamataura komiti kuuya kwayakaita yaita. Uratidzwa ndizvo here? Kubva mavamisa pano development ikazoitika here? Eh. Chii chavakazoita kubva mavamisa? Vakaenderera mberi vacho vakagadzira mubhedha. Mukagadzira mubhedha? Aiwaka. Makada kunhikamo. Ava vanogara kuti vanogara kwamunogara. Kuti zvizouya kuno musikanzwa yamaita manje kuti maakuramba muchi zvamarambidzwa nasabhuku ndozvamakuramba muchiendera mberi. And mukazviendera mberi muchigadzira mubhedha. Kuratidza kuti manga mafikisa nazvo. Hapana mubhedha. Eh, regai titaure tichidai handiti tinoziva kuti mataurire aita sabhuku wenyu mayanzwa imakomana vati chii Ibani remakuva. Haiwa, hatisonga kuti ibani remakuva. Vachigara apa vati chokwadi ngachibude pachena. Vanzwa? Zvisinei kuti ndo zviri pachikama. Vanzwa ka? Eh, nyaya iyoyo kutaura kwavaiita vari kuti nyaya ngaibude pachena. Kana pachinzi nomutemo ha kwete kwete. Nhaika kuuya kuno kwaita asabhuku vedu vari kufungidzira kuti vatadza kuti munganzwanane sei vapotera kupi kuno saka mukunzwa vandudza mazwi iyoyo saka eh, asekiritari handi madudza imimi kuti ava vakaita zvochisimba musina kutenderana nawo zvavakazoita ndokutaura muchidimbuka chisimba ndechokuti kana munhu mataurirana naye kuti pano hapaitiwe zvakati iye achizoenderera mberi nokuita zvinhu izvozvo ndochisimba ka zvokuti aramba zvamukawirirana ehe saka tingaswere tichitenderera tiri kuona kuti ava vakomana vairi ava Nzvimbo yavakarima kana kuti yavari kushandisa haisi kutenderwa nomutemo kubva pana sabhuku saka nhasi uno vauya kuna mambo sabhuku ava. Saka muchidimbu hameno makurukota kana muchinoda kutaura inoona kunge nyaya yake ati svikei. Ini ndanga ndiri kuti Secretary maramba makanyarara uko. Pane oke panyaya dza dzaoketi naguyo nagigs kunoku kunoku vane mungava kunoku havana kana chavatomboita kana dhora zvavo pavese vaana kana chichemo chavambopa kuti inouya rini zvakamira sei mari dzedare saka kune vamwe vangoti a ah, Pane kumwe kusabhadhara kukuita kunge kuti isatongwe kana isayananiswa. Saka makurukota yati ngaingoyananiswa asi kunokuva nechikwereti nemapepa edare. Topinda. Ini ndanga ndiri kutarisa kuti vanhu ava ndewoukama maonero andaita. Anogona kunge ava nechisimba chavanoita handika kuna sabhuku chisata zvakanaka. Ndikuona sekitari akabata bhuku. Zvinoreva kuti bhuku iri haringangobatwa chete. Kureva kuti mune mazwi akawiriranwa akanyorwa pai bhuku iri handika. Vari kufungidzira kuti kana tasvika apa ndinobudisa mazwi api? Nokuti bhuku haringangouya chete ka. Kungouya chete risina chi risina mazwi. Sekitari taida kuti bhuku ramakabata iri rine zvimwe zvakatenderanwa here zvisina kuzadzwa navanhu ava bhuku iri nokuti bhuku hamunganguya naro kai rine iri maminetsi atakanyora musi wacho watasvika sekomiti yevhidhiyo saka maminetsi acho ndingaverenga uye muchikumbirwa kuti ndokuitira nenguva tisikazoita yakawanda sei kusamaraisa kwokuti mukayatarisaka munogona kuti maminetsi takawirirana kuti gadheni azo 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 toka munongoisa muchidimbu musikazotaura kuti anhingi vakazo munongotiisira muchidimbu kuti takawirirana zvakati eh, patakasvika sekomiti Takasvika kuti panapa pawarima apa ibani remakuva hapatendero. Saka iye akazosvikawo pakutaura kuti ah, inini nemaconflicts ari kumba kwangu kwandakabva ndakapiwa nababa wangu apa saka kuti ndiregedze kuparima ah, zvingatondinetsa saka patati mm, isusu sekomiti ka tasvika pakutiwo ah, mungoziva zvinhu zvoudzinza Vana vamukoma wangu saka ibva tati ah regedzai zvakadai izvi zvakutodawo vamwe vanopindire vokunze right magona ndinobvunza mukuru wokuti handika bani rinotongwana nasabu ko kuzoti takapiwa nababa baba wakapinda papi ah, ipapo ndisingazive kuti baba wakapinda kana sabhuku ati handisi ndakakupa apa iye ariye ndiye anopa pakajeka hapana kujeka saka pamakakurukura nhau iyi muri kuvhireji handika baba wako mwana anga aripo here vakaramba vakatanzi kuti tiende mopedza nyaya iyo zvakanaka tobva ipapo nhasi baba wamwana vana varipo here avapo konhoroondo yekuti ati pasi takapiwa nababa uri kuona kuti baba vana vanouganyanga mbazi hawainawo saka nababa wavari kuti waramba Rumbo pauno here? Mushidimbu ndosiira ipapo. Aiwa. Nyaya ava secretary nasabhuku vari kupupura zvavapupura ndizvo ndingazokuendera pamberi nenyaya. Ava vana ava vakatadza asi kuti vanouganya badzi chete hukungoti sisi uchiona vanhu vari ipapa ndivo vanadotito vacho ivava vari pa vagere ipapa. Saka kana moita imimi zvinhu izvozvo muchiita kuganya manzi muchiita zvinhu zvisiri pamurawo, ko vari kumashure vatorwa vanozotodii pamuri? Vanenge vakuteedzera mikoti kwa inozotongeka kuno here kuti kuna nhingi akarimowo pamakofi. Hamusi kuteerera sabhuku. Sabhuku akupupurira kuti makakurambidzai kare makazvipa gwai makati tinozviita. Saka nyaya already sabhuku vakutopupura kuti vakatitadzira ava ndovaunza nyaya kuno. Vakatadzira sabhuku. Munda munopiwa nasabhuku, garden munopiwa nasabhuku. Sabhuku sabhuku kana kuti inoapa. Ho makasa. Baba baba. Regai tidambure muchidimbu. Vamboti muri kuti kudii? Nhasi makanyara. Ah, ini chandaona chinhu chekuti sabhuku kana varamba ndivo vanoda nekomiti kuratidza kuti havana kuramba vari voga. Zvinhu izvozvo zvinenge zvarambwa muvhiki. Right, muchidimbu nyaya yanga yakatopera kudhara because kana tine ziso ramambo sabhuku atouya kudai nasekretary zvatoreva kuti basa rinotirerukira asi tinoda kuedza kutsvaga pane mhosva kuti chii chakazoita kuti zvidai Saka vakomana mune mhosva. Dzimweni dzenguva ndakatonzwa kuti mainzi enda munomhan'ara chero kwamunoda tinosvika ikoko. Ndozvasaka kuti kana mari yedare mutadza kubhadhara mari. Ndozvasaka kuti kana anokumirira kana baba atadza kuuya pano. Hanzi maita enda munomhan'ara kwamunoda tinosvika ikoko. Saka izvozvo hazvitenderwi zvekurima pamakuva. Mambonzwa nzwa iti mimi ndimi ana dotito madzimambo madzishe munoenda kwamasabhuku kuti toda gadheni vanokutsvagirai kana kuya namambo mambo toda gadheni tokutsvagirai manzwa sabhuku ati ukama hwedu hwese ipapo kuda kutsvaga ruvengo mozovenga kuti sabhuku akaipa asi achikuudzai kuti makuva hamurimwe zvamakaita izvozvo hamusi kuona mombe panze apa dziri kuya ichibviswa nevanhu muchiti mambo hakuna akagadzwa nemutungamiri wenyika zviri pamutemo muchingonzi mambo hakuna muchinyeberwa mari dziri kubuda mahamusi kudziona dziri kubhadharwa nevanhu vanhu vachipiwa uripo hamusi kudziona vari kusungira zvinhu machira zvichiuya vanhu hamusi kuzviona imoti anzi endai kuenda kwamunoda saka ndiri kuti muchidimbu tingareve zvamakatoita imhosva inoda kuchenurwa iyoyo kubva nhasi ende munosiya zvamakaita izvozvo ibvai panzvimbo idzodzo sabhuku ngavanobva panzvimbo dzavarurima idzodzo idzo zviri kunzwika unonochera rimwe tsime padhuze nebhoho zvakamboitika kupi izvozvo munoisa heji imomo avarume avouya vokutsurai mobva maramba muchienderera mberi Kuvashora zvakadii hazvitenderwi patsika dzedu dzechivanhu. Saka murawo wagara kwese kwatiri kutonga vanhu vanorima pamakuva toda mbudzi mbiri dzatinoda. Ava varume handakunzwa kuti vaita chinhu chimwe chete here kana kuti aita zvake waita zvake vakasiyana. Uyu ndewegadheni riri kunzi kumakuva, uyu ndewekucherera pabhoro padhuze nebhoro achivakira mudhuze nebani. Zvandinongoda kwamuri vakomana ndoda mbudzi mbiri mbiri dzamunouya nadzo. Ndinotsvaga iwe dzako mbudzi mbiri iwe mbudzi mbiri. Zviri kunzwika. Mari yedare mari ananzova handisi kuida mari yedare yenyu yamatadza kuuya nayo. Asi ndoda mbudzi mbiri ndodzatichateera mbudzi idzodzo. Kuti muzoziva kuti mambo ndotichakuita basa. Tichakuteera inyaya yembudzi idzodzo. Zviri kunzwika. Nzou. Ndati mari yedare yamatadza kuya nayo haisi kuida asi mbudzi tida kudziteera tichenure chivanhu chedu zvamakaita zvekurepa makuva izvozvo. Tinodzida after 2 weeks mbudzi idzodzo. Patinenge tine dare redu rechipiri pano toda kuti mbudzi idzodzo dziuye. Kana musina mbudzi idzodzo munouya nemari. Zvinonzwika? Ya zvikunzwika but ndandichichemawo ipapo. Inini kurama kwandiri kutoita munzvimbo yatigere ndiri kutoraramawo negadheni iroro. Ndati inini kana makuda zvegadheni ndosaka komiti iripo iyi inoenda kuna saka muvaudza kuita gadheni kutsvagire pakanaka pekuita gadheni zvikunzwika? Sabuka mune chekutaura munoda kutaura taura. Aiwa, chokutaura hapana. Ngavasiye nzvimbo dzandataura dzipi? Idzodzo. Idzodzo. Zvoshuwa mama. Ngavasiye. Saka moya musaka Padzimwe nzvimbo unoti muvhireji medu macho handisirini chete kunotori nevamwe vakutorimawo fodya munzvimbo dzaitoaiwa hapana. Aiwa, ndinotenda. Pamusoro, nyaya iripo yanga iri pakati pedare ramambo naOketi Guyo naGigs Guyo yekurima munzvimbo dzisina kutenderwa uye vasina kuwana sabhuku. Dare rakombera nyaya richiti ngavanosiya zvavakaita, vabve panzvimbo dzavakazvipa pasina mvumo yasabhuku, uye vari mumwe nomumwe. Oketi vane mbudzi mbiri, Gigs oya nembudzi mbiri. Mari yedare, aiwa, changamire vavati vana vangu vavabata. Saka tisaindireya madzimambo yatatonga. Saka dare harirege kutonga kuti kutonga mambo rinotonga, asi tozongoyendurawo tichiziva takutonga wabvu. Ehe, saka apo munyorere zii ava vachisaina. Pane huripwa futi kavayaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.